Vamsore. Amen. Wamari. Ndoda kutenda kuti ndatozokanaka watu wanisaonekana. Amen. Rugare. Amen. Rigai titange kutenda kuti Mwari waDhavhidhi vane simba kuti vanochengeta nyika inesu kwenenga tiri kunoshupa. Right. Tiri pano pabasa. Evhangeri yaipera. Ingadi yakapera so. But zvinoita kuti Mwari unochinja. Paanomisira munhu kuti amupe. Saka ini ndine pangu pinombwana. Rugare. Kuteerera vhangeri kunogona kutonetsa. Kana unovengana nene hainzwi. Yes. Asi unoziva zvekuti ndotaura zvaMwari uchazvinzwa. Amen. Rugare wene. Tine nyaya inoti kana chitaurwa. Pane shoko rataura ngwenya rokuti kana munhu ane basa rako ende rinofanira kuonekwa. Yes. Ina handifani kuita treasure pachikoro. Amen. Kana ndiri muprista. Amen. Handifani kuita chairman. Saka ndinotaurira kuti basa retinenge tati ini ndaripuwa munhu waMwari vanofanira kufara naro kana vachinzwa kuti ndiri pakati. Ndi basa ravakandipa. Uye rine zverinodudzira kuti ndati kudini pavanhu vakamira. Rugare. Amen. Pane nyaya yandati tinotaura shoma. Panze vane zuva revana ndizvo. Amen. Chero tiri kuchikoro kwedu takagara kana mwana akaponewa isu tunoita kuti weyana mwana kuchechi handiti tichikamuchira mwana. Mwana yana kutende ukati. Handitanga ungamuchira. Right. Zofanana baba kana mai. Popa tokara tiri pano. Kana tikatarisa vhangeri yedu. Pane vanhu vane vhangeri yavakadzidziswa. Sorry. Vhangeri inenge yasvika yokuti mwana unokura nevhangeri yechivi. Chivi checho hasiye pachake wakachida. Dzinoita vana vakamuchira. Mwana iye unozokura ane chivi chakagamuchidzwa. Asati atoziva unozoziva kuti ndiri muchiviso ofunga. Kana mukarangarira vana vanorohwa, vasikana vanondodura, vabatwa, vachinzi vanorohwa. Iye pachake haana kuti aurohwe iye. Chakashandapo ndimbuya namai vairohwa ivo. Ndo vakaipa mwana uyu basa rokurohwa. Saka mwana unozondozvitemba akura kuti ndinorohwa swini. Asi iye pachake haana kukamba urohwe hwacho. Vanhu vanokamba vanhu vakuru voziva zvavanoita ivo. Amen. Saka kana mwana akarohwa ari musikana inotova mhosva yekuti unongowanikwa achirambwa iye asingazivi kuti urohwe hwacho ndakahwana sei. Nokuti wakatopuwa iye asingatohudi. Kana mukagara naye pasi mukamubvunza kuti ichi chinhu wachida here, unoti urohwe kana kuti umboziva nezvako handi asingatohudi. Asi nemhaka yambuya vanogara navo ndo vakandipa izvi. Saka iye wotorohwa. Saka unorohweswa nambuya. Saka ngatitarisei nyaya yambuya kuti makuru yayo yakadini. Ivo pachavo murohwi varohwesa mumwe anga asingadi kurohwa. Rugarero nemi. Zvakafanana kana vana baba vanoti kana vasati vatofa vanogadzirira mwana upenyu wokuti ndokusiya wa murume chaiye. Hazvirevi kuti magona kugadzira mumhuri. Nokuti mwana iye wasara ano ruvengo rwamavengwa narwo iye. Munhu acharamba achivengwa narwo. Saka mumushamiro yemagara muchitovengerwa zvinhu zvenyu. Vana havana kutombotadza asi teteguru venyu kana baba venyu vakatadza izvi. Kana ine mikozi yomatikura munofunga kuti inokundwa ndichaziva kusakura kana kurima nematongi emombe. Ime moti regai ndimutsinge. Mwana uyu moti ndino kumusiya adini. Iye pachaka haana kutomborohwa warohweswa nemi. Saka mune mhosva dzenyu mbiri dzokurohwa kwenyu nokukamba kwenyu nokukambisa mwana angasingazivi. Rugarero nemi. Vhangeri yaJesu taedzerwa tiri muchikoro. Ndikaona kuti vhangeri vakomana dei yapera ingadei nhasi chero patasvika panapa yanga isingachafani kuti ngaiwana. Nokuti taedzerwa nokuzokwadi mamuchitambiwa. Uye mamusingatambwi zvokuti tanyayikudzana. Yanga iri nyaya yekutaura zizvizvi. Nyange mabasa edu totaura wana. Anga itaurwa kuti vanichazva kana makagara. Musangoti gari yakungova munhu unongo wakugara basi. Fungai kuti kana chitaparidza tapedza chicho muchaita muchiti gadzisa kuti atichi kudii. Saka kana uri mukuru une zvinhu zvaunodzidza kuvana kana vachitodzidza. Unotofanira kuti unoti kana ndazosumuka chii chaita. Uye hapana mwana unonzi agoni kana achitodzidzisa. Amen. Kana mukaderi kuchikoro kwenyu vana munosara musina. Wose wakonewa nowagona kana masimuka munobatadza mashoko. Vana vangu munogona chikoro ndichochi nokuti mamufamba zvakanaka. Vanhu vaya vanogara vakaunganapo. Saka nemewo vakuru makatarisai munogara munezvo. Tidei nokuti nesuwo tinofanira kudai imi kana muchichira. Rugare. Rugare venemi. Vakomana kuva vacheve kwakaoma.
Ipo pano kana ukachitaisa kwakana sokara wakati ndende ukamira zvakanaka. Bishop havana munhu wakatevera. Havana munhu wakatichuya. Asi munhu wakarwadziwa nokuda kwechipo chine munhu waMwari. Kana munhu akafunga kuti kana pasozo pako pana vanhu 30 kana 100 ukafunga kuti kandikaita bishop ndichataurana nemunhu ndichevera. Unozvinyengera kuti chipenja hachisi chako chako ndechokusakura. Woishinga pakusakura. Woishinga pakuita basa rako chairo ukanyazvichira. Nokuti ndo rako. Chinokukonesa kivhisa iye kuda basa risati rako. Nokuti unosiya kusakura woenda kundorowa. Iwo ure vacho vangosingafani kurowa vafana ngolima kuti muri gute. Rugare nemi. Iyo nyaya munoti muri pamushaino munotora varume vavanhu. Nguva makati muno muda maembofungei. Kuchazoita kuti achinje wachinja nokuda kuti mapa murume. Rugare. Rugare. Uye iye kana ukaita sezvinezva zvinoitika panape pamunhu waMwari chero tofamba ndoshakora taurwa nomukomana ngwenya wati pano tinongoratidza basa romunhu waMwari kuungana uye asati zvatomboita kuti vatopera kuungana uye iye zinyangweni ini ndiri panosi kana mukataura nezvakani moti mburisa kwamutare iye zvokwamutare hapana kuti wasvikazo asi ndiri pano saka vana vanouya saka vanhu vachawandazve saka zvaitaurwa zvokupesana zvedu pana vanhu vanogona kutopesa ine inechaziva ini vagonipesanisa namanyama anogara kusaka vagopesanisa ina vanyama kana namapako vari kuchinoi vangotsvaka mudzi woko vakupesanisa tomunotipesanisira chii vamanyama vaneravo vamapako vaneravo ini ndiyeraku uye takatosiyana kweitogara asi munotirwisanisa pabasa kuti tisapa munhu waMwari muchitotipesanisa nokuda kwokuvenga vanhu saka nakai varume ndokutevera Jesu kunoita kuti kana munhu atevera Jesu haana guwa hareve havengi. Rugare, itiverenge zvishoma, ndingafamba ndichikotaura, unotiverenge. Varume vamane shamwari katakagara mukati mumateresi. Ngatisafunga kuti ndinobvisa kudarika nhingi. Mweya waMwari unongoburuka, uye munhu waMwari vane zvavanongopuwa. Iye zvino kana vakasimudza chija vangoti ichaurapo. Chero takagara munogona kutokachamara zvaita sei. Mamaida wanga achitombutaura nezvawapo. Ine tombotaura zvimwe zvinhu ndikazifunga ini. Ndikati kana ndikasaidzwa mari chazarimo vundo vakati iwe ndipe mari ne ndi kana vari kumusha vakati ndoda kuya kwamutare kuzoita rwatano ndovadzata ndimakati kwasukora iyi nokuti mai vanotadza kuti soro rwatano vanodini vanotya nokuti avakunondosika vanoparidza sei kuti musahura iwe rivhure pakare. Saka mupirista wakaramidza mukati kuenda kurwatano waiona here nyaya iyi nokuti mai vasvika kumba vanoti wakanditi rivhure ndozvawakatofunga iwe saka iko zvinovanondosvika vachitokubvunza nokuti kana mai vakaungana namadzimai vanodetsere kwamutare kunani vanosvaka kana munhu wani vobva vati masiko oshaka kana munhu wani vobva voti homosiya zvetinokusidzwa nemakohwa kuti kunahuriza aishuwa nokuti havangavaipa nekuti pachitotaura chokwadi ipo pano panotaurwa kuti musahura panapo hapatoti munhu unotohura unoita somunodzire nokutuka kana kutendeka ini vemakunotambotendeka uye kuno munhu unoudza zita rake kuti nhingi ndiwo nombovonwa kana unorwa kana unotsinga kana unouraya zokuzofungwa kuti nechazvanga achibvirani zvamamfungwa dzako nokuti ndadarika nopako. Rugare wara adi ndakasvika vhureni mangwanani paya ndakasvika mabuda muchechi ndikangonzwa mari dzemasikati saka ndakagara naye ndikataura nezvendiani konozwa kuti kumusha kwenyu michikoro matochipfuta ndiani ikano kana makagara pasi nogona kusaita wirereka munoziva kuti pane munhu unogona kuti pachikoro penodzidzisai unoita rwendo rwokuya kuzofunda chikoro ichocho chete richingova shanje yekuti pakwe kunogona kushayikwa vanhu woti chikoro changu chazvake chaparara asi hauparadzini chikoro changu wenonga chikoro rakana dotouraya kana kutogadza zvisizvo unonga chikanganisira bishop nokuti mwana unodzinga pachikoro uchiti usatevera nitaziva mwana wayo uri waDhavhidhi unoita kuti chikoro chaDhavhidhi chisamira zvakanaka kana uina Dhavhidhi unokokorodza vana chinoisa kunani muprista uripo saka muchiona uchiti kana mwana wanga kana bula wainoti vachakauya kuno mwana wangu uriko inyaya yeyo yekuti vamubate ndichitomba vachakauya Dhavhidhi achidini achikura imo vandoti kuvana kana vaenda kutano usanodzidza gara kumba anozopinda zivona wakuru rugare vana venyu vasikana vomunoti kana vaenda kudhorobheni vanoshawa nepachekupfeka chinozikanwa kuti mwana womuzivo nerovi takamoti rimwe gore bishopi vajohani vakautare vetaura yezvimini ndakazoti ndiriko papera makore mashoma ndakazonzwa mambo okwanguku ndinobva manhema ndataurira pasi
mukarambidzwa zvimini mazuva iwote yati mwana wamuzioni kana kasvikane chimini itaadati pachikoro ndinokutonga vana vacho vanga kuti unosvika kumba akasunga zambia kana ane dresi rakareba achingobvapo kustation unekati vanerino kunoti mwana weshavira ati rinongorepi mari baba vaitosoda asi iye vangoramba achizviita saka nesiko zvinosvikana vanhu vachingotadza izvizvi baba vene ndo vanosoda baba vene ndo vanosoda imi muchiona muchinoita izvezvi kana vanhu vakaita magunga akuraini kumushauko zvikonzi nechazowa ndiwo akabatwa kuti ndiwo akamurai munhu apa ndicho vachina mupirisa unoita basa rokuurai vanhu rugare kana mana mbuya mungaita basa rakudurwa heti dzinodzidiko kana muchidurwa here chomunogarira pedo nezi muchitovamba ruyo chii imi makataisa munofunga muchitiri varume veini inoita mukadzi wangu kaini saka idai wenyu kaini rugare iyo zvinezvi mauya nemabheki enyu kamunauka saka tinokuchinjisai kuti muzodawo umwe chii orati murume akainda akaita nemari yebhazi imadana nomunhu pana munotevera nei ivana varume vana vakadzi vanohura kana maenda musaoneka ngendai vadane vasarire vanganana navo rugare zvonoda ngoti pawasvika poga poga ra udi kushayiwa murume unoenda kuenda rume munodini munosara nokuti pano tiri kureva chivi verenga Efeso 5 verse number 1. Number 1 inoti. Number 1 panoti. Panototi. Haizvo zveva vateveri. Ivi chose kuona kuti vateveri vaJesu vanodikana. Sema vanokana varikubachirangarirwa. Number 2. Kana ukagara pamukova una baba vachikutuma. Kana vakakuti ende kumagurosa, usatarisa kuna baba kuti kumeso kwako kunozungika. Kuti wamatotuma handisi kukuparira. Nokuti baba vangu uri kuzokutuma kuti mangwana. Nokuti ndikamutuma pasina kokora handi. Izvi vana vazhinji munovatuma vavapa mari yamazepe. Ndokuti aenda achimanya achiti pane yangu yemazepe. Mwana unotumwa pasina chana chagoinda ngoto. Agoyashiba manituma. Ndiyo mwana unotumika. Hakuna munotanga manyengerera. Muri vakwaveni. Kana nomuzotanga mati yako yemazepe iripo tinotenga shuka. Mapana. Mai vachitokudzemba kuti uyu hangabudi kana pasina mari yemazepe. Imototi ndiso. Rugare. Kana mwana atumwa na baba mai munototsigira. Akana zokuti zibaba rakeli haiwa bana zviripo munenge muri kwaveni makauya mwana iye kana makauya navo kana makavaita muri pendiri budisa vana vipachira vaiti nokuti kana ndikavata vana vakazosvika kuti vasukwa mavasira nhamo ngavaidiko zvino ino muri vapeiti mupenyu voida tosara tisina rugare iyai vacheveri vamarisa vana vanodini mwana wayo wakapedza form 4 form 6 une degree iko zvino wosevenza makaudza murume kuti asi wako mune shuwa ndozvamakamirere makapedza nguva yemunhu muchimutarisa muchimufananisa mwana murume akanombobvunza mwana wakada kufanana ndiko makazvitora muchidzoredzera sekuru vako vakanga vakashayika kare kare muchivhara kuti yangoita mwana aende kuchikoro muchinyembera izvozvo rugare verenga Number 2. Number 2. Pambai murudo. Ngati pambai murudo varume. Kristu sezvakakuita. Kristu ndiye wakatida isu. Akazvipa nokuda. Nokubva iye Kristu aburuka kudenga kuzotipa kuzotida isu. Kuti ave chipo. Kuti iye ave chipo manje. Nechibayiro kuna Mwari. Zviite bwemabhuno. Kuti kana zvadiri zvoita bwemanunura kwete kunhuhwa varume. Number 3. Vanhu ngavanhuhwire kwete kunhuhwa. Ivo vanapa munogona kusagarisana nemhaka yekunhuhwa. Usachenjere kuti unosirwa giraundi nei. Unonhuhwa. Vanhu vanosenza. Wanuwa rugare kana vanhu vachiri pamwe chete vachibata pabasa raMwari chivino chinotukwa ndochiita kuti vanhu vabatane rugare vhangeri totaura vakomana neMwari akatibetsera kuti wane kuita kudenga ndizvo tuma munopedzera nguva munhu waMwari nguva zhinji panapa vachibuda ziya vachiyerera ziya vachitambudzika nokuparidza vachiparidzira vanhu vasinganzwi lechazi vane wanzwa iwe ndinozvibvirei kwaiwepa wakagara unozinzwa here nemakai wakauya wakavingei kuzototere kana kuzoparidzirwa kana kuzogamuchira nyasha uchenjera kuzogamuchira kutukwa panapa panopekiri panotakambira kuti Jesu uri pano saka atotaura tononzwa Jehovha takagara pavanhu vanyu vakatouya kuti tizogamuchira nyasha asi pana varoi todii navo vanhu vane zvitsinga vane pano vanoshayise nyasha Mwari vevatibetsera kuti tiwane
uroi hwavo ivo vashaiwe vasina uroi vagotswana musatipanicha vakomana kana mune mbobovo kana mune singa kana mune madivisi itai vanhu kwava ukwanai rugare verenga number 3 asimupombwe netsina yose netsina iyoyi kana kuchiva kusaigeza ngazvirege ndozvingareka sezvinofanira vatsvene ndozvingareka kusaigeza number 4 iyo zvinezvi makauya pano kubva makauya musari machinjabhuroti makamuzva wakakusemai asi izvezvi kana muri munhu wokusaiva kwaye zvobado chero takagara kumisa sako kana ukazwa kuti maenhingi vanofungidzwa ita tifambi mukadzi wakakaenda kundogeza navo une question mark usati wamudzi asi mati uchamudzi iyaya shamwari yake wakatanga ushamwari dzaina iri nemakaya unofungira kuti mukadzi wangu unoenda vakomana kutorerwa mukadzi kwakakosha ugozi kwakobikirwa sadza munhu unoziva unotorwa newe iwe unenge wandiuraya kewe nguya unotora ndiwandiuraya saka pfungwa yako tikatosongana watoti rugare uchirifanira unonyeperere kakose zvine bakasa rei rugare wenemi watema munhu waisa musaka watouraya watopeta manyaradzo wateita watogara nako uri wokwedu iwe rugare munhu unofanira kuti asikane panhaka yani yake izvi zvinenge takagara kudai hakuna munhu usingati kuti mwana wake kana iri rikafaini mwana wane nhaka yangu ini mambona ukapfekeswa chinhu chokwerekesa izvino vazhinji vana vagemedzi kana kwamupa akatambisa panapo uchaona akasi kukupa ndinoradisa pasi kuti ritezi arikasa kudambuka utarisise kana ziya vazhinji rugare wenemi kuchevera jesu kunoda mwoyo murefu pana vanhu vakawanda angasina hembe zviya zvokupfekedzana zviya pana munhu wakanga achitopfeka hembe dzangu akawana mukadzi wakanaka kuda kei iye waitunzi ndiye ticha nokuti waipfeka dzangu nemaka yekuti akangoirana ndikati ngatipfekedzana iye kwakutonzi uyu murume une mari pakushoora ndiri nayo ndiri nehembe dzangu saka izvezvo varume vikati kachimini takubatisai basa ramwari apo kungotisara mazuva mairi unaro kana ndavapodzosera mwene wavo vazhinji avachadi nebasa satiri rakwe rugare vakomana munhu unofanira kusevenza sezvakataura jesu unoti munhu unofanira kudya chezi yadiriso ini ndinotisevenza vati kana ndikafaine vana vangu vana zororo lechazi vana varikoveni vana jairos vana inosenti vakuzogara panhaka yangu haipiwe munomuna wangu haapindisioni nyanga akanipinda uno madoro nyanga akanipinda asingateeri tsika dzajehovha angagari pane yangu saka munhu ngaashande munhu wamwari unoti murume unoshandawo regai ndikuudze mapiri kwandakaenda mazezi ndakaenda ndeva ndiri ndogairi ndai ndikaya pana ndikabvisa shereni richashanda pana vachiwani vaendidana kuti uya pano unoti mutare unombava nani ndoti vanhu variyo asi vasati vaziva kuti vanhu kufanira kuyawo kusvika munhu wamwari vakanyengeta pamusoro pokuti chero pedona vatire pamuti panonzi pamuonde vachiona vakasvika pakati nokusingaperi pano unofanira kuramba uri pano vatafira nyika vakati nokusingaperi mambo etina vakasvika pakati nokusingaperi vaivana vanyamwavo saka ndichiti nore vanhu vabvunzai vanyamwa musamudza vacho vamavhenengwa meapyokeri vadenga niti yavatoze rugare iri nyaya yekusimbisa kuti nechazva anofanira kusimba mudunduro uri muno hamuna kuchipa saka munonosi kwakachipa kwomuri hakuna kuchipa rugare kuti hapendiri kwakachipa kunoshupei kunoshupa murimi munotoshupa vanhu variya vashumi vati ndiri mutodii kutoshupei gare rivenemi izvo kana kataura zesiyeni ukangoti musaka nobati kana vachida chigubhu chimusaka kwadai musaka imo musaka macho munogona kutonesa kutodarika vanhu vari kureko saka ngatinake rugare vakomana pano panotaurwa chivi chinoti kana munhu wakagara pasi unofanira kufunga zvendinoita izvi zvinhu zvezvinoreva here izvi pana jehovha verenga panamba 4 panoti nezvakaipa nokutaura zvoupenzi nokunemera izvo zvisina kufanira asi zviri nane kuvonga rugare venemi zvandakaita ndichisevenza nezvana zvidokotoko ndotosara ndichitonemera ii hatichaiti kumi nemoha lero tinofanira kuti katichitotaura kana ndinosevenza nevanhu venyika kana votaura zvidoro noti komeenda vakomana kwako imogoko
Unozwa kuti rimwe gore ndakaporomoterwa vachipapasa kunditi tare vanoshanda vaiwanikwa vachimwa vachitonetsa ini tosevenza kunavo ndobva murungu ati ivo uya kuno vose vatari ivo saka kunonga ucharimwa nekuti naina nyota saka inomusata nyota yadoro muri mutungamiri andirizo vana vafani kuona mutungamiri achidiri nekuti unovadzivisa se saka ini ndakavaudza kuti ina handibatizvo kana wapedza basa ukanoma kumapako mangwana kwaine bhabharazi toshupana nemhaka yekuti usandiitira bhabharazi pai pabasa kare verenga number 5 inoti nokuti munoziva kwazvo nokuti tose tinoziva zvino kwazvo kuti hakuna mhombwe kuti hakuna mhombwe kana munhu unetsvina kana munhu unetsvina iyi kana unochiva uyu ndiye unonamata zvifananidzo ungadya nhaka ungagara nhaka mushe vakristu kumbati padhuze najehovha ndogarapo kudai muri mhombwe denga ramavhara muri panei ndosaka uchizoona munhu achingoti akasimuka kuti kudenga kunoenda vashoma iwe ndiwo rusarewe unoti umanikidza kuti tisare pane tichei unopoona ticheta kunoenda vashoma vanani minus iwe wabvasa kana wakabva rugare handingaudzeona inge chitungamire vana kuti zvomunoona ndakadai kungosimuka pamberi penyasi zvokutaura ndingazvishaiwa ndozvinengaitei kana wakanditarisa takagara pasi kana ndichifamba akabati uyo murume ndokungoti vatota vana vakomana vatosaina ini rugare hatikaitizve kuti vakomana vapedza kupedza chi vanga inopera rugare ichiverenga ubva waenda pa yapa 430 iyoyo unongoereka unongoti verenge zvishoma wodzoka pamusoro peno pa 34 number 30 number 6 yama 6 ngakurege kuva nomunhu unokunyengerai unotinyengerai mashoko asina maturo nokuti nemhaka yezvinhu izvi nemhaka yekulei kutsamwa kwaMwari kutsamwa kwaJehovha pamusoro pangondiuyaii nokuda kwokunyengerwa nomunhu iwe ndokumwaitika nake unokati ende kumagurusa ndotengesikati unondigonera nyangwe ndisina mari inongofa ndichimwa mvura iyi saka musambofa makanyengerera muchiti takawanda vanomwa doro vanomwa ndiwe neshamwari yako yonoziva kwete tose ndiwe rugare ipo pano unogona kutoti iye achitondomwa vamwe varume zokwadi kutaura nyaya idorei unoti kwakanobva nomukadzi nokuti unotomwa naye unomuzodora rimwe akatiya handimoteka mawani tichimwa muno saka unoti kuti chero makaita huremi bambo zvandakaita pano ndikaita huremi kana ndikaita hure chari kundausi kana ndinongova muhuri kana mwana wangu akahura ndinomutsiura nchiruri mai vanokudza kuti chichiura unomugona rugare saka munhu unofanira kupima basa rako pawari paugere kuti nezvandiri zvinokodzera kuti ndisvike uku rugare vana vakadhavhiri takawanda asi ngatiwanze futi mabasa akadini akanaka matione kuti vose tinekasongana navo vati ava vanhu ava vatangiri zvokadiwo ndakaenda panashongera vanokwashokera vari panochiregwamo mukomana ndakatapedza kuviga mukomana vatasenza vatapinda nevo ndikati nakanzera wakosumuka iwambaitaura zvokadhavhiri andazokuona ndobva atoti vanhu voikoko nyanga vari pano vanozviziva zvikai vakomana kana muchizoti vanhu vamira vada vakaita sana chazi vanhu uchazi vaishaitomunetsa asi zvaiva nani nokuti vakomana ndaivana vose vaitaura rukarumenemi ndopana panomukomana unzi chitata panapa wakahwereketa ikoko asi ukamuona zokufana kana ukamutaisa so wakaita sinogono basa rake asi hazviratizi saka ndoshoko romunhu wamwari aitaura kuti zvinonipise ndozvaitaurwa nomunhu umwe kuti vakomana dzidzai kuziva kuti hamufana kudaniwa basa renyu pose pose kuti umanikidza mwana wati waresa wandiuchira kana kati makati vanechaziva pa hakuna kuuchira iwe imi rugare rugare venenzi zviverenga paya vandativereki 4 number 30 number 30 4 verse number 30 pana vafese papa fambile mutwa mukristu kana munhu achifamba zvakanaka unomuoneka kuti uyu munhu kwaizvo verenga achinzwe panumber 30 panoti regai kuchemedza mweya mutsvene waMwari izvezvi zvotoita kana munhu achitohura unochemedza mweya waMwari wamakaisirwa chisimbi mweya uyoyo hamuna kutora mugai makatedza nokuchenjerwamo zvachitaurwa murume utakagadzwa kusvika pazuva rokuti kuti izvezvi munotofamba muchiri nebasa ramakagadzwa asi muri munhu unongochemedza mweya waMwari uri mamuri makakwana basa racho makatomuchemera marichemera ndounomuchemedza munhu waMwari woverenga navaprista 67 kureva nomunhu usingadi basa racho anorikandira kure nekuda kwamabasa vakomana katiite vanhu kwavo ndinozvituka neni kachipata zvenitei
Nikuti vakomana kuna munhu wakanaka panyika. Asi munhu ngavavari kupinda nesoro rakamanikana. Ndokuti zvinoda Jehovha. Rugare. Munoziva kuti mabhariziro anoita varume vose kana mabhariziro akaita kunosezwa marero. Tefana kudai tose takatapedza takavati tombokupai pei nokuti aona upenyu. Ukaenda kuna mamwe machechi hakuna chaunowana. Vanotopuwa mapegu. Kuno kuti nokubharidzira izuva nezuva pamuchipa mutondo pamusekeza muchechi. Asi hamuna dhange. Saka dhange yenyu ichite vanhu vakadini vakanaka. Zvinofadza mutungamiri kuti vana vokwamuchara havasi kufuka navasi kufuka. Hakuna kuenda mashoko kuti munoona kakanya mazuva ano pachikora izvi pakati zvipakira nemususundo. Zvipakira zvakakona kubata unonosusu batiwa kuno. Rugare. Zvimwe zvinhu zvoda kuti tifunge isati auya handii ndizvo. Chero mwana achi angaudziwa mai zvaro ngoti hapana bhiro zvakana dhora riripo mubanotenga. Kumirira kuti baba vacho vaenda kuti mwana unoda bhiro. Bhiro ino zoti ungofanira kutenga. Ungaita muomerere ruzivo kuti mwana unofanira kutowanikwa ari kumba ime musipo. Mari yomuriwo munozotemwa masvika imi. Muchinzi muri nyama yamwe nani? Usahura anobate ipo. Shuga haizivi, sipo haiwani. Akakuudzai inotoita noise. Mwade kuti andoudzani. Kana mukaoneka mari 2 liters kana 7 liters yamafuta yangotsvetwa akandauya nayo munenge yapazveni. Rugare nemi. Mukati unofana kutaura kumuruma kuti hapana chisipo kana ndingiso. Toziva tose kuti hapana kachirya muchonjo. Totodii? Totodya kuti hapana. Weitozoona mukadzi aiti mugomo chaiwo wakadai 20 liters yamafuta yandakozowana pai. Nokupuza moti wochiya imi. Rugare. Mwana mai musati patisa imi. Ndikandikuudze zvakati. Musati patisa imi. Musatora zvinhu zvisizvo muchiti baba vakwangu ndozvavanoziva. Vana varume vanodzikisira varume vavo mabasa vakadzi. Esi murume wenyu unoparidza tinomuona unoparidza uye tinomuti mubati. Asi imi nokuda kwezvomunoita imi murume wenyu unodzikisirwa pasi. Saka murume kwavo munobatipi. Rugare. Kuti imi ndi munotora pamusaka munhu mubvamubatiza. Munoziva kuti ndotongwa nomukadzi ndakaona kuri sei. Asi kana angosika vanotonga. Kuti hei baba boy izvazvinzwerwa kuti zvomunoda kuita izvi. Asi kana ndikadzirwa zvakanaka ndogara chizitaureni. Akandiudza kuti paipa mamuparidza mamukono kana ndakumba ndorivhaisa. Thank you madam, maita zvakanaka nokuti ndaanzika zvekuti mwana atoenda. Saka unoti mukadzi akakuudza kuti munokono wake kutenge. Kana kutorwa machikoro. Uri munhu bayo. Kuti kana watenda nochireka. Chikoro chaicho. Uchiripo mukadzi. Kuramwira mukadzi chechi kuti nekupa. Hamusi kuona motonga. Nokuti makaudza. Kana waita mai anokurekera chikoro chacho. Chomba atonga nokuti wakampa. Iko zvino kumaita somuona muchaoni. Bana makolo mangani makavapa. Tuzo. Saka chireka yakavashungurudza nokuti makadini makavapa. Rugare. Zvinhu zvose kachikonaka kana chikotaura vakomana ngatizviise pasi pebasa rakafanira. Uye zvokwadi ndozviona kuti mwana kana akauya achitobva akanditi baba ndanzwa kwamama muchifamba uko zvikanzi mama muchipopota popota. Ndinoti sorry mwanangu ndatotangwawo ndikazongopindura ndozvo zvakashata izvozvo. Nekuti wandiudzazvo kana wadero nemunhu baba mwana wacho wendi. Saka muri reti kana madero. Rugare. Hamudi kudzingwa ere? Chiverenga. Handimono ndopedzisa. Verenga. Namba 31. 31 inoti. Shungu dzose nokutsamwa nokunoita nehasha nokupopota nokutsuka mamwe nezvakaipa zvose ngazvibviswe kwamuri. Namba 32 kwezi tira nemwoyo munyoro mukanganirane nezvamakakanganirwa naMwari kuchengadzo. Ungoti 12 dzamuparidzi namba 13 ndotogara pasi. Rugare. Vakomana katakatadzirana ngatidini Atiregerane. Pano munhu waMwari ndoslogani yavo yokuti vakomana ngatiwirirana ngatibatana. Zvemupengo nokungopesana zvangu vamuvani. Asi munhu waMwari ndozvanongodzisa chero nguva. Saka izvozvi zvikore rineri ndi 2024 modzoka zvemakaderere kwatakabva kwose. Todzoka zvetakaderere toenda zvetakaderere tondotanga zvere. Asi nomusoso munondoparidza muchiti kudii kuti ndaiva ndotukwa imi maitukweni kuJerusarema kana vadera hachazokuindi muchiregere zvipi.
Watu wanalia ndika na upo watu kwa wanoro kudenga vaindi, wanoro kaza kudenga vaindi. Pambonzi tora hii. Saka muno zivile musa yenyu muno ngozizira mumini. Uko ariwe nemi. Usazi pa muoso. Kana utusapa amwe muoso. Iwori woni bosere. Mubalisi. Lutiro ndo garabasi. Tineta utipambe singo famba zvakanaka. Kubana ba ndozo zokumbira noregera. Ngoto ari pano ngoti ndani chitukwa. Ime amasonganisa mesoneni. Pano zvandaita kutaura nemindika kutuka iyi. Saka izvo chama kumusasa chamunoti soto nenichi. Rugare. Vanhu ngatungokwana handii ndizvo. Tikangaita bazi zvinotifambira zvakanaka. Torofuso. Number 13. Rugare wenemi. Regai mbotaura pamusoro pomurume unonzi mazvinenge wanga itirwa namunhu waMwari. Zvokwadi pane zvimwe zvinhu zvandakaona ini. Ini paakabva kwamutare murume uyu haani makore akawanda bva kwamutare uyu. Asi paakabva ndakatomborwara. Kufunga chaiko. Murume wanga ari chairman wangu pachikoro. Uye waigonesa. Ari mwana pakubereka. Andinoona zvinofanira kuti zviitike kuti kana ukashayikwa iwe ufungwe. Ndakambochemwa nazvo handizvikanganwi. Ndarwara. Tiri pababa rinoganya. Vamwe pako vandidana vakati kwazva munhu waMwari uya kuchemwa mvura mombe dzadzichiurwa kwapo. Vakachema. Ndikuti kana kagara mumwe kuti mukadzi kuti iwe unoziva kuchemwa kuya kuya. Hakuna kunaka kuti Mwari dakatireka kuti kati karwara tongoti rwarai free. Munhu waMwari asaramba achitambudzika kuti chema kachifamba. Rugare nemi. Zvinorwadza zviyani muziva. Saka imunoti kana mukarwara munoti hayi mazuva ano zvakamwana ndokuti kuti iwo. Rugare. Zvokwadi zvitaura. Uyu murume uyu ndakanga ndichimubisa. Asi paakaenda ndakazonzwa vana vangu vachindasongana nashandi wakaura utanayo ndikati atange. Tingova mazimu tosesi. Rugare. Zvinongora kuti basa raMwari rinofanira kutsigiranwa ndizvo. Zvinyange vana vasinganzwi zvakanaka unoziva. Kumbati kana tikati kwamutare kwado unoziva kuti zvingakonzerwa nanhingi. Chero imi pachikoro penyu potozikanwa kumbanzi tinokonzerwa nanhingi. Saka imi musaita kukonzero imi itai kwawo musareba ikoko. Rugare. Rugare. Verenga shamwari ndogara basi. Muparidzi 12 verse number 13. 13. Musawa shoko noti. Unoti. Shamwari uchengete mirayiro yake. Shamwari uchengete mirayiro yani. Rugare. Kuti yaMwari hakunzi unotadza uri woga pakavanda kuchita zvioneko. Kungoti yaMwari chete handizvo. Izvo zvikona odero wazvidetsera. Kana wangodero nenyama yako watidetsera. Verenga. Number 13. Number 13. Zvino shoko guru pazvose zvakanzwa. Zvino shoko guru pane zvose zvatationa. Heri noi. Shamwari uchengete mirayiro yake. Nokuti ndizvo zvakafanira vanhu vose. Number 14. Number 14. Nokuti Mwari uchatonga basa. Uchatarira basa. Rimwe nerimwe. Pamwe chete nezvose zvakavanzika. Kana wakaita zvakanaka zvinongotariswa. Kunyange zvakanaka. Kunyange wakaita zvakanaka zvinongonamba kuonekwa. Kunyange zvakashata zvacho. Saka musaita zvivi, tisaita zvivi pakavanda, Mwari vanoona. Rugare nemi. Saka ngatichibetserana kuti kana tasvika kumba tisaita savaya vanhu vakazoti paredhiyo vanzwa kuti mwayarya nyama vakati kwai totopupurirana iri dhirama vakazokanganisika mukurarama kwavo kweupenyu. Aimozviziva? Vakati zvashata paya vakati vakaona zvavakanga vaita vakati ata Mwari ugototofa vachinyepa vakakandira mbwa pavakanzwa kuti mbwa inenge saka ndisinzwa ndadai totofa vakapupurirana zvisizvo vakasara pasina unomwana. Vana vai vose shamwari havasi vako nyangwe ndikaenda totanga tose kudenga ndokurarama. Rugare. Saka izvo zvose izvo ndiMwari akatibetsera varume. Asi vana mai zvokwadi ngatiwe pazvokwadi. Kudenga kunongova nenyaya yokuti imi makapuwa chiga chakanaka paya paitaurwa zuro pamusoro peshoka kuti inofamba ndiendesa kuti vangeri fambe. Yaireva kuti ini ndini ngandisevenza iwe uchidya. Right. Ini ndini ngandinoparidza iwe wakagara. Saka kana ukanzi iwe uri pamukova nomurume achimuka mangwanani akati ndibvuire iwe ukati handidi pamushato unokaniripo. Ngatimbotaurana kuti murume uyu munoziva sisitemu yake woti pamusha paanoziva kuti ndozvaanofanira kuti aitirwe momurambira. Paanoenda unozviro unozvireva nekuti agoni kutaura pamusha pasati pari pakwe. Asi imi pachenyu munokangana kugadzira murume uyu zvaanoda iwe. Rugare. Ini chero manager ndakaona vari pavo vakati gwamo vakauya nedresi ndisina kunzwisa kuti mwana watenga dresi. Handiri gamuchiri zvakanaka ini. Kungoti ngatowana dresi uye rakandifita ndizvo here pava managers.
Indoti good. Ini. Rugare. Rapa nebiswe. Zvafamba sei ngatifonere umwana zvaita handiti waita zvakanaka ndinofanira kumutenga kai ikandatenga manje naye vanopfeka zvakanaka rugare akona kutoti zvaita waro kunani amen.